kulendi bata zvadhakwa gore rinera kudyo rinopisa mhuri yezimbabwe iko zvinezvi ndiri kuona papa vanogona kupaparika zvikasafamba mushe ipapapa because situation yatakutambira anotori ma1 chaiwo ndo ma1000 kana kuti ma100 acho ari kuitika iko zvinezvi pane yakubuditswa nepolisi inyanya yetimu reCID department handisuzoti CID mutorashanga kana kuti CID Central Harare but panapa vane ka short notice kavari kubuditsa kavari kuzivisa kune mazimbabweans kuti anyone who is a victim of fraud committed by Prophet Walter Magaya is urged to take their receipts to the CID and submit a report for direct assistance. You can contact the CID officer pa number dzavo vabva vatobayirira ka1 haina hangu I don't think it is necessary for me kuti ndinge ndichita se ndichifambisa nhamba because ini kutofambisa nhamba ndenda kutodzi advertise vanozoendesawo ku ZBC zvenhamba izvo kana kuti vanenge vakutotipa mari kuti tiite izvozvo but anyway that's not important. Nyaya iripo manje Magaya I think ane zvinhu zvihombe zvakatadza because inini pakumunzwa kwandikazvita umwe wakati mukomana anogona kupinzwa business nenyaya yekuti mota dzakapiwa dziya hadzidi munhu anomhanya kungoita zvese hazvidi munhu wekuti unongomhanya kana kungotaura zvese uri mumadziri mota dziya because you never know what will happen next kwauri handiti ukangobuda kungotaura zvikunzi dzakaiswa makamera vamwe vari kuti dzakaiswa marecording devices eshinyararire imomo saka inenge ichikurekodha chero ukaipaka padheni pako inenge ichitora zvauri kutaura pamako from afar ndakavhiringika honestly speaking because handina unge ndanyatsonzwisisawo manje kuti how is it possible because mota dzakabva nekwani nekwaVictor tingati Victor ari kuzivawo zvinhu zvakaitika but mastatements anenge achibudiswa nevamwe vari kuti saka panyaya dzacho since pane mafactional fights aya paroda kunyatsoonekwa kuti munhu ari kunyatsomira naED zvechokwadi chaiye ndeupi vamwe vari kuti because vamwe vanenge vachimirana naVP pafactional fight yaitika iko uyu manje vanhu vakatasana Magaya vari dangerous akangoti akusapota ningi nechaunga chaanacho chaiye neinfluence yaainayo iya vanhu vari muchechi make vanoteerera iye kudarika chero mapresident acho ndosoka muchiona kuti even these people vanonyanya kushandidzana nevakuru vemakereke but inyaya dzinenge dzichingotaurikawo dzinenge dzisina kunyatsobudiswa umbowo wadzo ende umbowo wadzo unotonetsa kuti hunge uchiwanika paground. Now let's talk about this issue. Tine vanhu vakaita saProphet Emmanuel Makandiwa vakagara tomaster chidhiri kuchechi kwavo akatoti inini ndosapota Mnangagwa ndiri pasaidi paMnangagwa vanhu vakapopota vatira zvavanoda akatobva atoinvita Mnangagwa nachiwenga wacho futi ikoko akati inini ndichisibheta ndichingoita zvese ndichisapotana nani naMnangagwa vanhu vakambopopota vakaita sei Magaya yetoziva kuti munhu weZANU-PF but Magaya anenge ane tumwe tumaskandal twake like zvainongoita nature yeZANU-PF inokusiya uchita tumaskandal twako as long as uri part of them musi unongonetsana navo tunotanga ngovhunungurwa with people now vari behind bars vakatoningirikina vachiri kuningiriki kuti mande nyaya dzavo zoda kutotongwa izvi so Mike Chimombe Moses Mpofu varimo vakamirira kutosentenswa izvezvi after pazobuda nyaya dzekunzi vamirirwa kuti vange vachita sei vachizodiswa sentence panyaya yembudzi but tikatasa nyaya yembudzi haisi nyaya yekuti yanga yatangira ipapo nyaya yestreet tender lights iya haisi nyaya yekuti yanga yatangira ipapo maloya anenge achione kusaidi vachikwekweta vachisveta mari vachididi after that papanzi maassets avo ari kubva aita sei ari kubva atorwa nyaya dzinenge dzichibuda dzese dzanditi but those guys pavanga vari loyal kupati yavo zvese zvaitoendeka because imagine kuti unongori munhu womudhuze kusvika pakupuwa matenders akadaro kuti unoverengerwa mamillions kutrustwa nemamillions kuti iwo uchazouya uchizotipa mbudzi zvabudirira but because of one mistake yavakangoita yekungoreleasa chete maaudios aya I don't know ndiani akaita dzungu vamwe vanga kutaura kuti zvoni munhu ari wrong panyaya dzese ndi Moses Mpofu because Mike he was not part of the deal that was according to Passion Java kati no Mike was not part of the deal but ameno handizoziva hangu kuti anenge akapinda sei pachinhu chacho chocho vangonobatanidzirwa munyaya handiti muri kuona maenderero achiri kuita chinhu chacho but Moses Mpofu futi ndiye aitozo accused because if you remember guys pakabuda leaked audios aya akalika awikino chivhayo achitaura paya yange iri nyaya yaitaurwa chinzi iwewo Moses Mpofu nedzungu ndokuziva Mpofu nedzungu risingaitewo saka maybe pamwe ndo zvakambowa akati ndakuchiputitsa ndakutiningirikina maybe kana ndo nyaya yedzungu racho yanga iri papa. Now back to Papa's story. Papa
vanenge vane something chavakaita. Inini hangu ndiri kunzwa makwangwa, but dzimwe dzadziwotyisa kutaura nyaya yekuti iwe ari kunzi akadai so exactly usati wanyatsopuwa umpuwo wakazara, but something is coming, umpuwo humwe huri kuuya, but zvichimboitirwei? Regedzai timboona hedu maZimbabweans vari kuti kudii panyaya dzacho, because right, I'll give them evidence. I'm one of the victims. Vamwe vari kutaura, umwe ari kuti akandibira mari yangu achindipa chi-CD ne-anointing oil. Imagine, vakomanaka vanhu vari kutorwadziwa nemari yakati nhingino yema-anointing. Vakomana vakamboita mara. Ndakanzorwa kutengeswa chema-apple magaka machi zvazvangotengeswa zve-anointing $5-10 zvichitoenda zvakadaro, vanhu vachitenga chidhina whatever zvese vanhu vachibhadhira mari vachitenga. But I don't know kuti anointing vamwe vacho madouble store acho apo here, because sometimes it doesn't make sense kuti wobva watenga zvinhu zviya unzotengesera chidhina wonzwa land yacho bva akuvhara futi kuti wabhadhira mari, because nyaya yake yekuzonwa hayafamura gono riya vatadza kupa vanhu land. It's something else guys, kuti alright ari kukutengesera chidhina achiti you build a house, handiti apedza kudaro vanhu oenda nemi kuland imwe isingatoexist achiti ndepangu ndapanhingirikina. Come on, it doesn't make sense honestly. Ende mari dzacho nechitaura ipapo dzedzi mari dzako. Saka pari kunzi munhu wese ari kuchema ngawa mari seats, kunyanyanyanya vari kuchema land, because kuna vamwe vanhu vakawanda vaiva vachiti ini ndakazovhara chakati, vamwe vaitombo I remember pano mwe akatomboya kuinbox wangu ati iyi munhu uyu akativhara totochema mastenzi edu chichichi. This is the right time. Namba maanadzo munongotsvaga mungoti tiri kudawo nhamba dziri kudiwa kuti tinge tichiita tichiendesa umbowo ikoko. Mumwe ari kuti the show fake pastors had an episode where victims claimed to have been defrauded by this person. Umwe ari kuti Florence kufa kunesu, unfortunately now deceased, lost her beautiful Glenview house to this deceitful prophet. The loss sent her to an early grave. And sikuziva kuti mumwe wari kutaurirwa on behalf I don't know kuti hana vana here vekuti vanokwanisa kuuya vachini vachitaura, but I know and I believe nyaya yekuti inenge iripo even everywhere on social media. Vanhu vanonga kutaura ndakarasikirwa nemba yangu ndazodai, so I don't know madeals acho vanhu vanonga da uchipinda papi chidhiri chokuti unongomukawo kutonzi wakunoriska imba amene kuti ndokusida here unonzi ndozi kuna mwana sida imbaka pari kunzi enda munopa something to papa mwana unosvika upaparika pana papa ipapo oisa matitle deeds emba boom imba yaenda ozoti mweya wangu wandibata aita mwana atitambe tichidaro mweya unenge watoenda right. Mwari kuti as much as the prophet is dirty, it is clear that his prosecution goes beyond the crimes he is accused of. The file was on the shelf among many others, waiting for this moment. Ende ipapo inini ndo pari kundinetsawo futi ndikati right vakomana, why maakumirira ramba muchidzvanya munhu ende iye wacho nekuti aramba ari mukati, ende why iye wacho asina kutombobvira apply for bail? Yari kuti is good for his spirit. I think panoda kungoonesa chokwadi pamwe pacho panoda kungoudzana fair kuti ini ndiri muvhuri wehombe. Right, umwari kuti what about the Juventus Academy trials held in Yada's name? Participating players were paying to be part of it. Juventus denounced being partners with Yada. Chitori chimwe chidhiri chakutorohwa vana kubhora, cause iwo imagine kuti nemwana wako ari so talented obva ngonzi tiri kuda mazakwatira $, but vanonyote chivatrenda kunoku ari mantsvaga mara umanoziva chinzi varume munhu wemurume zviri right, it's always good munhu wemurume unozoti murume wapa anotsvaga mari. Chandisi ndozongovenga hangu vanhu vekuti vanenge vauda kumuisa musemo WhatsApp group naMwari kuti vatoona kunge iye wacho munhu wekutoti, cause normally toziziva ameno anenge ari vanhu vaMwari in their own ways, but not the way yamunozovataura yacho kuti men of God. Men of God ndawachimurisa gym homberi kuti mudiki mawani right. No fraud witness or complainants. Will the rape victims going to survive cross-examination from lawyers? She better have good technical bench. Aba chinoti iye nigirikini yema rape case haibudisi haibudike zvekudaro. Because pane patona lawyer rimwe rinenge rakatokumirira rotokubvunza kuti alright, kana yo chiti akakubata wakadi kumbonotaura kudhara, ende kana akakubata nigirikini shaft yake ina mameters mangani. It's something else ka chokuti unobvunzwa mubvunzo yeseyo ukatadza kupindura zvotonzwa kunzi ari kutambisira kudarire nguva ngabude muno. It happens sometimes. Saka unonga wakubvunzwa kuti saka akaita sei, unonga wafanira kuti uprofiteka akachecheudzwa here kuti hana mubvunzo yese unobvunzwa iyoyo kana pachinge pataurwa nyaya dzekubatana chibharo ichi.
yakaita sei, yakaita zvekubhenderera kana kuita sei, sorry for kana if you offending but something zvekuti zvinoendera fani so kana nyaya dzacho dzichiinvestigatwa, but that's anango ndakashataura, but ndozviwanzoitika normally. Imwe wamwe ari kubuda ari kuti right, ini ndida kuripota kuti akanoromba because sei vanhu vakuru vese nevakaenda kuchikoro vachibva vapusa kudaro, ende ndiyo evidence yangu. Vamwe vacho vanenge vasisina nyaya, atiti vanonga kuti munhu akanoningirikina. Saka hatichazivi kuti nyaya iyi inyaya yemabusiness partners kweri kubva nako here, because murume uyu ameno ane zvakawanda zvaarosangana nazvo. Unoona pakamhenge pakunzi yadha something yake yanga itorwe, ameno anzi zvikwereti zvake zvaanga anonzi anazvo chichichi yadha hoteo yacho neHart Stadium zvakunzi ngazvitorwe. Zuro ndizvo rakabva kupedza futi Chawanda Stadium or something. Panga udata ningiri kuno zifa pakabuda futa kakandro matombo pakanzi aiwa havana kama all levels awa. It's like zvinoita ngazvo ari kurwiswa zvoita nge futi iye ari kungoshandisa mukana kungopinda pese pese. Saka nyaya iyi kai zviri pa2, but zvazviri pa2 kudai so imimiwo munoionawo sei pakunzi huyai vanhu muripoteri munhu izvozvo amukati vagara naye vakamuisa pakanaka zvakunzi huyai munoitorawo sei nyaya, because it's very important for you guys kuti tingotaurirana tionesane kuti imimi makaitarisa, iwewe wakantarisa iwewe hauna kupusaka usakatwa wakakula. Unoonawo sei nyaya yaProfit Magaya iri kunzi vanhu vauya vataure vane nyaya dzakavharwa, koro kana kuti you think kuti maybe iye akuda kuchenesa zita rake kupedzera potonzi pakashaya kana one akazouya here? What do you think? Tell me what you think in the comment section. Kulien TV, Team VAT, asi vanhu vachishamsika. Kulien TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvesapa nachichazosha. Everybody say Kulien.